nehama dzekwa mai mogara pasi nedzinza rekwa mai wobva wataura kuti mai ndakati muri muroi. Tera ndati makanongedza mai kuti muroi mhepo yaibudi muvanhu ava ndawa imwimwi muripo manongedza mai kuti muroi mai ndokufa waine chigumbu chawakavhuma kuti ndakatadza wakatadza ndimba ndati ndoda kuripa chataurira panapa watopedza chataurira panapa kuramba mira ngatimira ndakatadza wanizwa zvese zviri kuitwa hapana mhepo inokudaro wakanongedza mai kuti muroi yanditika ndo chiro chamandakaimatora kare saka inini ndoti kana ndoanatera michitera darei toda kuti tione chikwaniswe saka chiondaure kuti inoda kugara pasi dare inoda kuripiwa isu chekubatsiridza wedzinza rekwana mandicho uri kutaura tiubatsiriza kuripwa chiini kuti wakatauri mai fuck off ndokudhubura mirai chiremba nekuti mupari ndizo zebonbo joji ndizozo saka zvinhu zvandiri kuda baba wangu ngatigadzirise nawo iripo yekuti mai wakafanira chigumbu chaveza kusvika mukati mekubuda kugumbuka ende manga mosairana nekupumhana asi mechisiya nyaya musoro nyauri ini rangu dare ndaripeta ndapedza kwakuda kwenyu kuriita kana kusariita asi mhaka unayo kudzinzarani ramai wako chichenesa vana waberekwa newanin'ina zvatopera ndakabvuma kubvuma kwangu kuri kwekuti ndiri kuchiitirana nharo nana sekuru kuti wana sekuru vari kuramba kutambira wana sekuru ndokumbira iwo atina kuramba ba takabva upiwa ninge muri nyina wangu zvataura baba wangu ndazvitenda chete pamusoro pacho ndiwedzero musiwo vakati tinoyakouripa makaya mukachinja hatina koripa tainaimwe nyaya ipi nyaya chamakaya nayo makazopopota muchiti mbakwasiwa makauraya kushata wakataura izvozvo ndiani pamakuru wakuimwizvi handi makachinjira mati bajeti wamazoi muchachema kasingaperi kutenda utedzi kubwa handizvoba zvimwe zvinozoyawo masure hatina kukwira mabhazi kuuya kozwa zvisina basa panapa tatosiya mabasa nhasi kurega kushanda tichiurira nyaya iyi saka tikataura rinogona kubva uko kusvika pasina chiri kubuda handitika nauye muri kutaura chiremba yakatofambwa tifunga mambozwa mambomutasanga aruma chava kuti nyaya iyi ndakaitonga 2 years ago tendai moripe kwana sekuru saka nhau yanga yapo ngekuti awa gumbo yakatofambwa kudhara nyaya uripwa tete akabuda taenda pane umwe chiremba akabuda pane musikana uyu akataura kuti ndiri kuda mombe mbudzi 2 rukweza nejokwe zvidini zvizvo zvigadziriswe handiti saka nhau iripo yatosara yaye kuchiti mumusha makabva maenda kofiwa handiti asi papiwa madheti ekuti ngatisangane pano musi wa13 mazizwa madheti iwayo tazosangana hapana kuzowirirana ba vanhu vakabva vaparadzana mufi ambobatirwa mairi masvika wati padarira ndiri kurondedzera inini pane here pandiripokana nemi kana pana ndisina kuona chechipiri miranyi pamaita darei makanga muine here mawanhu emumusha maparirwa ndawo maminawo wana sekuru endai zvinhu zvigadziswe ndaka yazvo zvifambe waregere kubuda kwazvo sekuru kana makuita izvi ivai mina chiremba anokumirirai nekuparadza zviro izvi
mandizwa azvizokuita imi chimene mandizwa ere imi madzinza mawiri iwa imi nachira nazapana chobuda hapana munota tikadokerwa tikasimudza vangeta kredit hapana chinobuda baba asi nzuri chiendai mugarisane chiendai kuna Changamire chasara kugarisana imi pachenyu togadzirisa zvobuda dzinza renyu imi munotaura rojekera nekuti ndiro kakanganisiwa reavo robudo rojekera nekuti ndiro kakanganisa zvinhu zvinova zvakanaka ndomwe buda mazita Vane vachimbotaura pamusoro chiremba takarachuta musoro babongo anga ataura ndiroti vanhu vakagumba ngauya wane discipline oyo wakakwana ndosaka ndiripo inini teererai muriye kwamandiche chiteererai pamusoroi inini chava ndiri muyanisi pakati penyu mambo wacho wari mukuru wangu pakuyanisa imi kuti muri mbiri ime muchiwirirana mazvita ndada kumbozwa kuti wakafa ngei iwo mai wachicha kamusati wafe ndati poison ndapedza kare vana varotaura pamusoro ekuti asi henyu kana mati dare renyu rapera nditokurura aiwa harisati nekuti nhau yamaifanira kuva mabvunza imimi ndeyekuti kana zvinhu izvi zvaripwa nekuti zvikaripwa zvikadyiwa zvisati zvapiwa muridzi muchatangidzisa saka dei mimi machibvunza ndisati ndaenda hangu kure zvakanyanya mabvunza kuti ko muridzi zvaatadza kubuda apa anozobuda here nekuti mati muridzi haasi kubuda apa nhasi nekuda kwokuti mupari wemhosva aripo musi ucharipwa zvinhu izvi anobuda here kuti tizive kuti zvatambira mandinzwisisa nekuti kana akasabuda achikuzivisai kuti ndatambira vanangu muchatangisa saka ipapo munofanira kupaita chini pachenjera chirekutokumbira kuzivo kuti musi watinoenda kunoripa uya uchabuda here wakawati pari kuda chiremba ndofunga chiremba ndo zvaanofanira kuti ashande kuti abudise muridzi dai zviro zvamandibvunza ndosaka ndichibvunza because dai zviro zvamandibvunza kuti waruda kutobvunzwa izvozvo hanzi haisi kukwanisa kubuda nachiremba nekuti mupari wemhosva ari zvoreva izvo musi wamuchaunganidzwa imini mupari wemhosva anenge aripo futi handiti inozobuda here mhepo ichitambira zvinhu zvayo mupari wemhosva aripo saka wada kutonzwa kwamuri ona chiremba kuti zoitwa sei handizve bvunzai inini ndine kadambudziko rekuda kundobvisisa ndini mukadzi womurume mhepo iyi inosobuda mazwa narimwe zuro yakatobuda mbuya iyi wakatobuda akataura amboiti zvekupedza nguva zvemuri kuita muchitaura kuti wazi muridzi wacho uripo unotobuda tindoripo ende wakatombobuda tiine femiri yekwana mbuya ina handisi kupokana nemi zvamuri kutaura asi nini pari kuchindiwadza ngepekuti nhasi muri tauri kwazi abudi ngoti babawo waripo ina handisi kupokana nemi mundinzwisise manga maenda zvenyu bhatidare renyu harisati rapera mandinzwisisa mama kuenda asi dare renyu harisati raita sei harisati rapera harisati rapera nesitobvisa kuti mari isusu wari kuwa chamada kuti muzive pataurika apa pane pataurika pandasukupita pekuti handiti takawanda kudai pane wari kuti munhu unofanira kubuda kana kuti hafaniri kubuda zviri kuitwa handizvo kana kuti nzii sokwero rataurika mukati mevanhu saka panogononga paino akatsikira kuti vanhu vasabuda hazi kune uyo wari kusabude bageti hasi wedzinza asi pamwana paichofanirwa kubuda semazuva ese because kana akati kumba rungoti bhibhibhe zvaingofanirwa kubuda vanogona
kuwanda kwakaita bati chingangu pakawadzana ine hangu ndikubatsire chimbomira pamusoro muridzi wedare atodini atoenda ndakusara ndikukambira dare zirangu wanuya wako wabatwa nendawa wanuya musarasa muchinesa chiremba wabatwa nendawa wanuya tataura kuti dare renyu imimi uyu murume uyu ati ndabvuma ndawa nditi ati ndabvuma ndawa paripo ngekuzadzikisa zvinhu zvisina kuzadzikiswa andizveni zvakaisa kuti vaya totokumbirana ndakubatsirana nawo nditoro mukwambo ndauya kukumbirira kudzinza iri akaparirwa kuti takadai togumisana pakati mwana oregera kuramba achigarwa nambuya ndozvo zvandiri kutaura inini saka mukaramba chidaro muchazopesera mazotemana results yacho panenge pasina because zvinhu tataura zvinhu zvarii murizienda avhuma kusambura kutidiyo pamusoroi ngatichiti ine zvataura chiremba ndazvinhu ndochiti hangu mashoko angu mwana unenge ari mwana asununguka aenda zvake samaaana matemo shinyaya taipedza kare iri ndofunga apa wana sekuru wangu ndikuona pane dambudziko rekuti wana sekuru saidi rimwe ndo warubvisa mari saka akwe uyo mubatsiri akwenda kwana sekuru manjicho ya munhu wese unofanira kuti abatsirwe nditaura sekuru wangu tetakuita mutepemuteme tese pamusoro iyi ndikuti pamurungaaaserei ini ndamusita kubhadharisa ndera munhu wese watopedza nyaya kumurikabvuma andisina mari inobva wamurikazoita nyaya asi kana zviziazimai auye ndikudedzere hangu nhamba dzasekuru mune vanozoda havo kuzofona kuna mhofu monyora 078